vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 22 years ekuberekwa. Ndinewo confession yangu iwe ndiinayo secret yemhuri. Chakakonzeresa kuti gogo pavakashayika vasazoenda kunovigwa kumusha vange vachizovikwa muno muHarare kumakuva ekumbudzi, uye zvekare chakakonzeresa kuti chitunha chagogo kofini ravo ringe richizorara mubedroom instead of mudining umo mainge makaungana vanhu. Nanhasi uno vanhu vazhinji kunyange vanhu vekuchechi havatombozvizivi. So zvakaitika mukomana chindi zvekudai so: gogo pavakarwara vakabva vazonotorwa namama nadhedhi ndokubva vazounzwa kuHarare. Pakuva icho iyoyo ndainge ndisati ndatomboroorwa zvangu. Then gogo vakarwara, mufunge zvenyu, ndokubva vazoendeswa kuParinyatwa uko kwavakazonoshayika. Saka musi uyo pakazonotorwa chitunha chagogo, zvinonzi gogo vakabva vatanga kutaura, asi hanzi vakaenda kunotora chitunha chagogo vaingonzwa mavoices. Vachingonzwa mavoices gogo vachiramba kuenda kunovigwa kumusha. Zvinonzi izvo gogo vaitotaura vachiti, aiwaka hamungaende kunondiviga kumusha nekuti ndiko kune vavengi vangu. Hanzi pakataurika zvakawanda, and it seems as if ivo gogo vainge vaine muzukuru wavo uyo wavaifanira kuti vange vachizoisa pachijana. Saka ivo gogo vakabva vazoramba kuti vange vachiisa muzukuru wavo pachijana, zvinova zvakazokonzeresa kuti vamwe vavo vange vachizovapandukira ndokubva vachizourawa gogo. Saka gogo even though vainge vari muroi, but vakaramba kuti vange vachienda kunovigwa kumusha, nekuti vainge vachiti kana mukangonondiviga kumusha chete kune vavengi vangu, zivai kuti nhamo yauya. It seems as if vamwe vavo vavaifamba navo vachiroya navo, hanzi pane zvavainge vachida kuzonoita paguva ragogo so that isusu tinge tichizotambudzika. Saka gogo vakaramba, apa chitunha chagogo chainge chichitotaura. Saka takazongoshamisika chitonzwa kutoti hanzi urongwa hwainge hwatochinjwa. Gogo vaifanira kuti vange vachivigwa zvino mutauni. Nanhasi uno mukoma, gogo vangu varere kumakuva ekumbudzi. Nekuda kwezvakaitika izvozvo mukoma, kunyange vana mudhara pavanoenda kunoisa maflowers paguva ragogo, inini ndinotya kana kuendako. Kuenda kuguva remunhu akatotaura, mushure mekunge ataura chitunha chake chikatonzwa chichitaura kuti ivo vainge vari muroi, saka vaitya kuenda kunovigwa kumusha nekuti kwainge kwakazara vavengi vavo, vamwe vavainge vachimbofamba navo vachiita zvekuroya navo. So I'm really scared of my grandmother. Kunyange ndikavarota so mukoma, ndinobva ndatomuka same time, ndobva ndatotanga kutonamata. Mukoma nashi, nyaya iyi murume wangu haatomboizivi, uye zvekare vanhu vazhinji havatombozvizivi. It is just a few of our closest relatives that know this story. Ndo nyaya yakaitika mukoma nashi mushure mekunge gogo vangu vashayika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Pakaipa hanzi ndiyo family secret. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us speak with you in the comment section. Hakuna mhuri isina masecrets akomana. Uyai nema family secrets enyu muchitiudzawo kuti in your family ndeapi masecrets ari momo mhuri. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mukoma nashi ndiri murume, uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Handizivi kuti zvichaita here, kuti ndichabudirira here
kana kuti ndakatongofarwa mari yangu neimwewo n'anga yandakasangana nayo iripo pano paYouTube. So mungomanashe inini ndikurarama ndiri kunoku kuSouth Africa pandakaona kuti upenyu hwainge hwava kundiomera because inini ndinoitawo zvehumakanika, ndine chigaraji changu. Saka mukoma nekuda kwekuti tawandisa panzvimbo pacho ipapo vanhu vanoita zvemechanics, ndakabva ndazoona kuti zvainge zvitoda kutoti ndige ndichikwanisa kusimbisa basa rangu. Ndiri munhu wekuti ndinongoswera ndiri paYouTube ndichingoona mashows nekuteererawo maconfessions kubva kumachannels akasiyana siyana. So mukoma ndipo pandakabva ndazotanga kutaura nevamwe sekuru. In fact ndakataura nevazukuru vavo mushure mekunge ndatora nhamba dzavo. Ndakabva ndazonzi dare rainge richiita iro 200 US. Ndakatumidzira 200 US iyaya ndokubva tazoita dare redu. Kwainge kuri kuma 9 PM. So mushure mekunge taita dare vakabva vazondeti zvimwe zvacho zvainge zvitoda kutoti ndinge ndichienda kuZim. Ndakaenda kuZimbabwe mukomanashi ndiine mari yavainge vandiudza kuti ndiyo yavainge vachizoda. Mind you mukomanashi ndichizosara nichienda kuZimbabwe ndainge ndichitoziva kutoti kuenda kwangu kuZimbabwe ndiko kwainge kuri kutoromba kwangu. Ndakasvika kwaya ndikambogarapo pamba pavo sekuru vaya ndakamirira kuti vange vachipedzerana nevamwe vavainge vainavo, nekuti ndakatosvika paine umwe mukadzi ainge achinzi iye ainge achirwara, aiva nechimwe chinhu chainge chichifamba munyama dzake zvishuwa chaitooneka chinhu chacho ichocho chichitofamba. Mushure mekunge vapedza kumurapa munhu uya neni ndikabva ndazonzi ndige ndichipindawo mumatare. Ndakavaudza nyaya yangu kuti ndainge ndichida kuti vange vachindisimbisa pabasa rangu ndige ndichikwanisa kuzowana macustomers akawanda kudarika vamwe vose avo vandainge ndichishandidzana navo. Vakabva vati yainge isitomborikana nyaya. Ndakabhadhara mari iyaya ndikabva ndazonzi ndinge ndichitaura uyo wandainge ndichida kuti ange achizofa. Saka sofa ndakati last born yemumhuri mandakaberekwa ndiye anofanira kuti ange achizofa. Ndakabva ndazopiwa kamwe kabasket kadiki mukoma kanotokwana kana musechel. Mushure mekunge ndapiwa kabasket, sekuru ava takazorara tose murumu imwe chete. Vainge vaine rimwe ze5 liters ravo iro ravainge vachishandisa sechemba. Mangwana acho makuseni ndipo pavakazondiudza kuti weti yose iyo yavainge varara vachiita ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka chigubhu. Saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndanotenga chigubhu chi5 liters ndikadzoka ndikabva ndazoisa weti iyoyo muchigubhu chechiya mukoma. Ndokubva ndanzi weti iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nayo kuSouth Africa, in which ndo zvandakaita. Ndakabva ndanzi weti iyi ndinofanira kuti ndinge ndichiinwa yose kuzonosvika ichizonopera. Nanhasi mukoma ndo zvandinoita. Makuseni oga ndinomuka ndobva ndanwa weti yavo sekuru vaya. Ndakanzi kana ndapedza kunwa weti iyoyo then ndichatanga kuita mari. After that uyo wandakataura zita rake ndipo paanobva azofa. Kabasket aka zvekare neweti iyaya zvose zvinogara kuworkshop kwangu. So makuseni mukomanashi ndinomuka ndinenge ndiine kachigubhu ka500 milliliters kandinenge ndakaisa weti. Apa weti iyoyo mukoma kuti ndige ndichipedza ka500 milliliters ikako same day panoti netsei, because weti iyoyo inonhuwa. Apa ichivava inovava kuita kunge gavakava. Saka ivo vakatondifonera vachitonditi you are the one who is delaying yourself. Dai wangoti kapu wanwa wapedza kunwa weti iyoyo, but hainwiki zvekudaro mukoma. Apa ndikufanira kuti ndinge ndichipedza ze5 liters rose. Kuromba kwakaoma, handidi kukunyeperai. I hope kuti handina kuvharwa navasekuru, because kana vakandivhara on top of that vobva vandinwisa futi weti yavo iyi vanenge vandirwadzisa. Handidi kukunyeperai hama dzangu. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana zvikazoita mukoma I will give you an update. Kunyange muchida zita ravo ndinokwanisa kuzokuudzai. Kana kuine vanenge vachida kuenda kunorombawo vanokwanisa kuzongoenda. Kana kuri kunzi tikaromba takawanda zvimwe kuda Mwari vanozoshaya vanhu vekutonga tose tikazongonzwirwa tsitsi tikanzi tose hapasisina achaenda kugehena. Pane Mwari pavangazoda here kuti vange vachiti kana munhu mumwe chete ange achizoenda kudenga vamwe vese kugehena? So I hope kuti ticharombawo takawanda
kana tikafa takaromba takawanda tinoziva kuti it can work in our favor. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Question dzenyu mukoma ka nyaya muri kutongozvinyepera hadzitomboshandi idzodzo dzekuti kana tikaromba takawanda then Mwari vanozochinja pfungwa vobva vati hanomogehena munhu wese ngachiuya kuparadhaisi. Idzodzo ndo equation dzenhema manje. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchipostawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma Nashe, inini ndinoda kureurura kuti ndine mweya wekungoti pose pandinenge ndasvika vanhu vanobva vatanga kutonetsana, like I have that spirit of causing disunity. Izvezvi ndakaroorwa mukoma Nashe for the third time. And zvakamboitika kune mamwe mamarriages angu maviri kwandakabva uku ndo zvava kuitika zvekare. Ndiri munhu ane chipo chekurwisanidza vanhu. Zvinhu izvi ndakatanga kuzviona pandainge ndichiri kuchikoro, uye zvekare nemakuhwa chaiwo ndinawo. Kunyangwe pose patinenge tagara vanhu avo vandinenge ndaona vachitowirirana, vanhu ivavo vanokwanisa kuzotobvapo pamba ipapo, kana kuti hwani wacho anozotobvapo, vanhu vatombonetsana big time. Saka handizivi kuti what kind of a spirit is this mukoma. Izvezvi nditori busy kurwisanisa vanhu. And chinondinetsa ndechekuti like right now my in-laws, umwe anouya achinyeya uyo, apa wacho uya waanenge anyeya wacho iye anobva azoya futi kwandiri. Saka ndinenge ndava kumuudza kuti vatete vakati vainge vachiti zvakati pamusoro pako, vanhu vobva vatotanga kutonetsana. Uye zvekare chinondinetsa ndechekuti vanhu kana vonetsana kudaro, hapana kana anozomboya kwandiri achindibvunza, vanogoramba vachingonetsana mukoma. Handizivi kuti chipo chakaita sei chandiinacho. Kana kuri sekuchechi mukoma handitombotauri. I have caused so much disunity in the church. Ndichinyepera vanhu zvekare zvimwe zvinhu zvandinechitoona kutoti zvinhu izvi zvinokwanisa kutoparadza church, but I don't know how to stop when it comes to gossiping about others. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pose apo pamunenge mava kuda kutaura like zita remunhu muchinyaya munhu, why don't you speak about positive stuff about that person? Rather, do not focus on the negative side. Just focus on the positives, not on the negative characters of people. Maybe mukambozama kudaro, it might help you. But ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. So nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma Nashe, ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. So ndiri munhu wekuti ndanga nditori pakati pekuita zvinhu zvangu, like inini ndinobvawo kuMalawi. Saka pane imwe mhuri yakazouya kwandiri, ndinoitawo zvekugadzira masofa membedha. Saka vanhu ava ndakabva ndaona kuti vane mari chaizvo. Pari zvino mukoma Nashe, vanhu ava mari yose inopinda mumba mavo, like vanofanira kutoti vange vachizotondibatsirawo nesomething, because ndine mushonga uyu wandakazongokanda mune rimwe sofa ravo mushure mekunge vauya kuti ndige ndichizovagadzirira masofa. Mukoma Nashe, zvinhu zvandakaita I know kuti it is very wrong, but tiri kutsvakawo chiraramo tiri muno musango. Ndikuraramawo ndiri munomu munyika yeSouth Africa. Zvinhu izvi zvandakaita ndinoziva kuti zvakashata. Kune avo vanenge vachida kundijaja, yes, you have the right to judge me because what I did is very wrong. Mushonga uyu wandakakanda mukoma Nashe, iwo unokwanisa kutokonzeresa kuti kana vana vavo vange vachitombopota vachirwara, kana kuri kunzi vakatora nguva yakareba vasina kana kumbondipa mari, ende murume wacho ava kuwirirana neni zvisingaiti. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Akomana zvakangoma zvovedwe kungoendesa masofa ako kuti anogadziriswa, then munhu obva atokanda kamushonga mumasofa imomo so that urambe uchingomupa mari.
the world that we are living in. Do you still remember pane vamwe vahanzvadzi vaiva vakati ivo vane vamwe sekuru vavanoziva avo vanobatsira, saka vakabva vazonditumidzira a message as a warning as well. Vakabva vati mamakasei mukoma, ndinokumbirawo kuti mugare maudza vanoda kubetserwa navo sekuru ava vasatombofa vada kuita chitsotsi sezvakaitwa na8 nemukadzi wake. Malawi ndo number 1 panyaya dzemishonga kudarika Nigeria. Even akarombwa nawo manigerian ingova pai nhamba yasekuru ava vagozvionera. Satanist chaiyo haioverteki mishonga yekumalawi, zvese zvinoparadzwa. Mukazonzwa kunzi musatanist arematswa, munhu anorohwa nezvinhu zvake. Vakashinga mwoyo nenyadzi ndo vanototi beta vafe varamba kureurura like amwene vangu nabamukuru. Zvichavasvitsa pakuti vakumbire ruregerero kwese kwavachaenda, kunyange kuNigeria kwavanoti ndokwavakanoromba. Vanongonzi confess, vonyeperwa kunzi makatadza miko apo kunyara kuti vazo overtake. Please ndapota zviri nani munhu ucheme-cheme, ugare wadzikisirwa mutengo than kubva wafara kusvika pakupromisa zvauri kuziva kuti hauzokoni kuzviita. Kumalawi hakusi kwekutamba nako, hazvisi zvekwava name hidden nagogo name hidden vekuraya muzukuru. Hapana chati chavabata, vatakanzwa kuti after padare vanotofara. When you vedare ndiwo mamessages avo andakatumidzirwa achibva kuna vahanzvadzi vaya. Saka hanzi kune vaya vakatora mafone numbers, make sure kuti kana muzotaura navo sekuru ivavo, what you say is what you will do. Pakaipa. Let us talk about this in the comment section. Strange things indeed, they do happen in this world.